Mkundong wakati kwa na 2023 Januari ati kwa kudaro mna Juni mkuma wakati sasa mkazi wa mkundong kipande kone kitu dobu ya ipoikaja mtoto ya kunoku ndoze mnotora ile mkone nini ukazenya ana kutora ile zile family uno joke na nati amunga kone ringi paka baba ile kuna nati baba ipa kitu kama konera wakati kundo wasuta kuno ni murumo wake kata kana asi parisu ni pale tungu bodi ya kumpe mazwa majeti pale ni wao pale vitumbo kesa nani nana sikuru anza tidana na pale te trawangi ni takara kudaru mna June mna Julai ndio paka uya wangu mwana 2024 Julai au ya wangu mwana akata indaziko kwembu ya kunuko atisukara takana kanei murumo wangu tukune sana mtu alibuti iwo sababu kuja bego kutora sababu atambira mwana gadaro ngata go kukadzoni atita gasana bantu ate burongi ni Julai ndipo kawenga mna September ndakata avan body kabati yoni ni mali ofisini kata urate kata urate to toronka ada orang upat mbona bani ndugu atu ndugu ya wangu kada kweli kwa hiyo wangu kada anaku manja na jajo ni na kaona kila kuya maiwa tu ni baru ndio ndio kuja murumo wangu adu murumo wangu mpaka mpaka mimi nasema gani mtu wangu pale watu watu sasa watu mkaikaiko huko akanirama akatanisha hata kipa hii ni kama mtu wewe bali ndio bora ndio ba baka ina mwawo bai bako mwawo wai na wetu kwani ndio watu pale wacha ali baba na baba kwa kwa na bota bila Mariam nikajiona hapo apite kwa kwa bota bila Mariam ndio baka di baka ndio leo baka di pone na kwa kwa kan kita kan itu ini dah habis angkat ni ini sangat baka na itu ini dah cukup depan akan dapat mau produksi misal berapa orang boleh jadi dua saya nak tahu dulu Sekadar apa pun mbak boleh anda produksi tapi apa iya cuba cari kat anu untuk dia ada penuh sabu kana kusuya wakati kwa papa ile nam sababu ile kunam sasa dia pada cai na saya pada kuya ku asli apa msobe baba sabu kwa dia dia ndio kubuku kubi mimi kule kwenda ita anakuepoti kwa kutoka sani sasa katao wakangoja nataka mwananchi alimchasi hapa sema kare wao iko ita ni kusita naye hiyo wakati nikamsia hapa
Panoteso tusiyani pano. Mwede komangara mapisa mwede komangara paise mwede komangara kuno. Ngatama ngafunge mwana ngetambo tisinge muziyani panisi. Saka ndikwanisa kumusiya pano. Ngakamsiya pano takutampa tutese. Tumusiya ari pano iyi. Ndipo ndakafuna kunyerekeza mwana wangu. Ndi eibara ba ari kumana. Ndiye pandashedza pakucheka. Kubaya kuti kunyerekeza twanga ari painduzira ndi pano. Kusema kunyo mwana. Kandi totoro kucheka. Wewe wako ni kunyerekeza mwadali kasuka ndipataenda naye. Zvataru panguti acha ungasaka mundimu akapanguti wakati muri kusema poto akasei. Takati alo ngati ngoyepada musiyapada bata paipa. Pataenda ku. Saka taenda kumba. Mwana wakavheni koma ngati alisi. Masenzere ndakaita pamba pake. Nebaso ndakaita pamba pake. Iyo wakundira marambira akadai. Wakaenda koma karanya yapa patisi. Kuti azvo mwana abeteni. Saka azve kumatsamba ya patisi kuti aiko pamwe uyu murume wake. Wakazve muneiba uyu. Muneiba uyu wakafona kuna iye murume wake. Amene mataura nei vakaita. Mwana wakati akusine ndakutire ground iyi. Kunyaya iende mberi kujenga yazimbabwe enge mamba ngawi ngewale ngimanje. Amene mataura vakaita ngemuneiba wake nemurume wake. Mwana bwana saka ndakudini ndakusiya kadaro. Akafika kusakuta mwana chiro changa chije mwana wangu kuti ndichadyawo. Masenzere ndakaita ko ese azvina basa ndosiyangu zakadaro. Ndikasaka ini nyaya ini andikuti mashondo kuda kumangara nyaya yangu. Saka ungatora mwana wangu wotambisa. Upedza kutambisa munhu pasina chiwandi kana chinkambisa ichi kuti ndondika. Zvinoita ere. Ndokusaka ndati ndisingani ndakati ngati ngati nyaya kwa ichi. Alright, okay. Someone think that is it's always a ndakaenda kwavari ina mukoma wangu tasvika taura kuno taura kuno takaunganidza mari namukoma tikati mukoma endai munobvisira kushure takataura namai tosvika sei gumba anova ndiye mudzimai wangu mudzimai akati ndichataura namai ndobva ataura namai ndinge ataura namai mai vakati ndichataura nababa ndobva tadirwa zuva amai vakazofonera mudzimai ndobva vati kana wakwasha kanzoti warikuuya saka ndida kuti muye ongomusosai muri muna machi ndafikana ndine 2 months ndichigara nemudzimai zvadaro takaenda taakunosvika padhuze mai vakabva vafona vakati baba vati musasauye zvenyu tikati nei zvikanzi etanai mwana unateta takadzoka kumba zveshuwa ambozanakotakadzoka kumba tatendeka kune hama dzava dzopedza kusvika pakuenda kumuzukuru wavo muzukuru wavo nobva baba vari pachesi zvaenda kufraida baba muzukuru wavo vaenda kuona baba vaona baba baba vakabva vati muzukuru tinotirira kuita munyaya iyi saka sekunge takanzendera kunateta takadzoka kumba tikasimuka zvechuma tikaenda kuharare tasvika kuharare takasvika kuma6 makuseni tasvika kuma6 makuseni takafamba tasvika kunogara tete tasvika kunogara tete tete vakabva vati ndichauya sezvika tafonera cbc wemudzimai wangu ikanzi vaudzei kuti ndichauya ngavagare panze takagara kusvika kuma2 tasvika kuma2 tete vakazoti chipindai ndobva tapinda mu tete vakati mauya zvei asi mandifuta mandifuta kudaro imbodzokerai kumba kuone vhare ndotangana tavatavakuru ndozokufonerai ndichiuya saka semunhu ndakabva tabvunza tete wasikari chatakatadzana tiripe ini ndini patatopotera kuno unogona kutaura kuti na baba kana pane patakatadza toti toripa ini mutinzwirawo tikati natitaiwa kana muri vanhu vakurini chikaranga ndo zvachinoita namukoma takagara mukoma tapamba here tisina kumbopewa kana tete something ndakabva kuita tindikazona pamukoma tete vakaramba vakati mari ndei mari mari yemutete inanditi nditambiri takaiwa tete ini mari yekuti muzotifonesa mari muchatifonera oairtime kuti vakatambira nayo takabvapo tikauya tsiko gumuna mudziro sei tekavati
takadzoka tikagara nemudzimai inga pasati pabhuwa nemimba tagara nemudzimai wangu patigarigare pakaita mimba 3, 4, 5 months achaziva 5 months mudzimai anga kuti kana mumba kadaura mubata airamba akanziki kadaura mubata akanziki sekuti munhu anga nenhungu ndakambonzwisisa kuti pamwe imini takagara kusvika ma7, 8 months ichingoshindirira ichiti ndikada kundifonera teta vakanga vasachadairifoni ndikada kunditaure navo vakanga vachio ndiri bhizi ndichandifonera semudzimai anga kunachita ndakagara naye chokwadi mumba tagaraigara mwana akasvika pakuzvarwa mwana azvarwa ndakazama ndakati mudzimai ndikataura vanhu vokwavo vakaudza mai ndobva uya muchipatara vaona mwana ndakabva kumba kuchipatara zvakaya kumba tatigare garei tofunga tofunga tomwana 19 takatanga unetsana nemudzimai mwana akazvarwa muna January tanetsana kudaro ichiti mudzimai wangu seiwo uramba urundozomudzimai wangu kugara naye takatanga wambidzeka atizikwanisa tirambaramba asi muchishingirira takatongoshingira ndokuva kusvika muna June vamuna nhumbi ine 5 months kusvika ndasvika muna June takazvarwa mwana akazvarwa January saka muna June ndokutakatanga unetsana kuchinetsana angotiongedza mudzimai mama achiuya achitenzasa munhu aive kumba ndimai kuti mai ndikuzoona sei takambozama kuwanda sekuti ndimai asi ndakazomuudza nerurimi rwakawanda kati mama ekumbira kuti muudze mudzimai wangu taregedzekondisira gokora akazama kwasha ndiri munhu ndingati ndazvinza akazama kukanzira mwana kuti chaibudadi bam tagara takazonetsana sekuti kwatakabata mudzimai ndobva asimuka bva aenda kumba mukunetsana kwatakaitakanetsana vanhu vadikidiki mufungeni mudzimai akatanga kundinongedza nongedza ndikurume pandakatsama ndakafamba step doti ndiende kwaari akabva mhanya kotora demo ndati pachikoro chehuku ndobva asimudza demo yachida kunditema apana baba wangu aripo ndobva wabata demo iyo waritandira kuti vatora matombo vatanga kunditema nematombo anditema nematombo aya munangoitasana ndiri kufuratira semunhu wechirungu akanditaura akanditi iwewe uchenjero uchamuka wakafa ndokuda ndakafanira nemudzimai wangu ndiri munhu wechirungu ndokunoura iwe ndikazimai handiti ucharara vamwe vanhu vangu vatoripo vatangokanzirwa tasvika zviro zvinoita imba tagara kumazuva mashoma muna June imo mudzimai akabva simba kaendaomba kwavo ndakangosvika hanzvadzi yemudzimai wangu mudiki wazvo achitobudisa pabhegi nemudzimai muna wakutoenda kumba kwavo ndobva kati mudzimai ne uchidaro chii chatatadzirani mudzimai akati ndakudikana zvekugara pana nyaya dziri kuwanda ndoti baba wangu ausitambira mari uri kuita sei mudzimai akaenda aisvika kumba ndakatuma munhu akaendapo ndontarisira kuti mudzimai wangu akasvika shuwa wakasvika kati mudzimai takaona aripo hapana kuzotora time baba tete vakandifonera vakati vana samukuru ngavachiuya shuwa ndakatora mukoma wangu nemari yanga ndinayo ndobva ndatsvaga samukuru vangu vari papa ndobva vaenda kumba vakanoona baba ndizima kuti ndinogona iri kutaura zvakaitwa nasamukuru kana kuti iye anogona kuiya Mamsoro imam. Nchini kuti tasvika musha matedza ababa. Baba wakatiudza wakati wakwasha ndakushedza chiti ture mudzimai wenyu muende naye. Tikati baba isusu mudzimai tinokwanisa kuti tinoenda naye sei baba nekuti pane nhau dzekunese kuti inini muri kuramba kutambira mbiti yababa yamukwasha wenyu. Kubva paya kumashure kusvikira mwana chitora mwana wenyu kusvikira izvi pane mwana nyaya kuti ndikuramba kutambira mbiti. Saka isusu wakwasha isusu tinenge tane mubvunzo baba kuti chikonzero ngechinyi mimi musiri kutambira mari. Baba vakanditi wakwasha nyaya kuudza mutsanangure inini handisi kukumanikidzai kuti mutore mwana wangu kana kuita. Inini zvinochaita inini ndichatosara inini nokuti kune nyaya dziriko pana tezvara dziri kunetsana dzandikugadzirisa inini nana tezvara wangu inini vakabva mbuya wenyu. Kune nyaya dzatiri kugadzirisa ikoko. Saka inini kuti nditambire mari wakwasha inini mari handikwanisi kutambira mari pari chinezvi nokuti kune nyaya dzatiri tigadzirisa. Tikati baba nyaya iri kunguti isusu munodikana kuti munditaurire chokwadi nemhaka yekuti inini ndimi baba. Vana sekuru vamutora nezvavavo kuti kunana sekuru isusu inini ndimi baba wachimimi. Saka imimi ndimufanira kunga ndimi watinoziva. Kwanza zvakanaka wakwasha zvisine basa mimi mati ndosiya mwana inini mwana wangu musiyei inini ndichagadzisa inini kata zvakanaka. Chokwadi nokuti isusu kuenda kwataita takaenda nemari tichimukudzira kuti baba vachataura vachati chibvisai mari. Saka ichi takabva tadzoka takabva tasimba tingoti simukei pamba
takafamba almost 50 meters baba vakazotishedza futi wakatidzokai takabva tadzokera isusu noti ndandinoumwe wananga ndinawo nababa waeni vatadzokera tadzoka mubva tapinda kuti vanzi wakwasha ko mari yamabvisa $2 takabvisa $2 yekumutsana nawo imari yei tikati aiwa baba imari yekuti yekumutsana nemi saka yaitongokati alright ndandipangini zvimwe zvidangu kati imari yekumutsana nenhunzi alright baba vakabhosa nemari saka mambo dambudziko rasvika kuti risvike pasezvi inyaya yekuti tezvara wanga usikatambiri mari unenge washawawo unodambudziko hombe rinongwasha alright nyaya yenyu vanhu nomani pachiwanhu ukaona wana tezvara wasikatambiri mari yekwamo pane zviye zviri kunetsa kuseri saka iyo nyaya yekuti mari haina kuuya yaita sei inoigadzirisa izvamunogadzirisa zvinhu zvifambi zvakadii zvakanaka asi iwe kana zvagadziriswa mukadzi wako uri mudai nambo zvakuita kuti inini ndisasade mudzimai inyaya yekuti mudzimai kana nyaya yekuita kuzviuraya zvinova zvimwe zvakazoita kuti akamhanya kuhaona kutenga mushonga kuda kuda kuzomwira pabapanga pandaizvitaura kuti mudzimai ada kuzviuraya zvainetsa tete vachiti hatikuzive uri musango saka hatigoni kuteera bhozi dzimweni dzenguva ndaitomutsvaga aibuda pamba achienda kunze sango ndomuvhima ndozomoni pamwe akarara padonzo pamwe pacho ndozomoni atosvika kumba. Alright. Isusu tambobvunza kuti kuti kutaura mukadzi kana kuti murambe mukadzi wako ndewako unoita zvaunoda naye kana wapirwa mukadzi hauchamudi chifollowa the correct procedure inosiya mukadzi kubva kwake asi mukadzi kana aine mwana newe make sure you maintain mwana wako nemukadzi wacho kana mwana iye asati asvika the age of 18 kana mwana wako asvika 18 years asvika 18 years here saka uri kumaintaina mukadzi wako nemwana wako saka chiendai imi mwana ngaende kucivil court uko ndokunoitwa zvemaintenance mochinopiwa mutongo yemaintenance uchabhadhara mari pamwedzi nekuita sei zvese kucivil court rino dare hariti isusu tiri kana usati mukadzi kuchiwana chinoita kuti zviite official kuti waramba mukadzi kubhadhara gupuro asi gupuro rako ngariende nenzira yanofana kuenda nayo kurambana pane mwana you need each other pamberi apo saka musabva marambana zvekuti kutozvikuita senge musikazvidi kuonana futi muupenyu aiwa kuramba haisi mhosva kurambwa haisi mhosva unokwanisa kutanga kuti upenyu hunyowani pamwe utori nani tezvara munokwanisa kutooneka mwana urwa nemwana murume unozvitoya ne10,000 imamuchemera 100 saka hatimanikidzi munhu kuda zvasingadi handizvo asi kaproperty kana makaita property nemukadzi uyu pamunorambana you share property saka izvozvo endai kucivil court uko vachakutaurirai zvese zvekuita kuti monyora list yezvinhu zvese zvamakaita mese zvamuinazvo then that property is shared ananga kwakaenanga kwake asi mosangana pamwana pamaintenance handizvo chiitaizvo mwana hapane kusafa tezvara imimi mazhinji mamuramba mari mune zvamamuda kugadzirisa nekuita sezvamamuda kuita saka isusu hatingaipindiri kana tide kuziva kuti mamugadzirisa chii asi kana paine zviri pamwana zvamunoziva gadzirisai zviri pamwana itawo mafuture plans emwana yes tati imimi izvo zvisinei neuyu hazvinei naye imimi ndezvenyu nanatezvara wenyu nemukadzi wenyu gadzirisai zviro zvenyu hazvinei nemwana wenyu banga zvisaafekte wana wenyu ba ndozvindazvindapedza kudasekasiyo nezvekuma hawana kuuya naye vakauya kutanga nekuma ndokwakapendakati izwai bambo pane chinozi too little too late too little too late wana wakauya kairi wakaenda nekubva kusvika kuharare kwatete wakaenda kangani
wachiti mutambire mari muchiramba. Tete wenyu she was not forthcoming. Handiti wana kusvikira pekuneta kuti kumba kwakatore dambudziro kuti mwana akuzo ndionewo iyo otarisa kusaiti, ndionewo ndotarisa kusaiti. 8 months munhu uri kurara side by side nemunhu usingambo munhu weyoba, chinhu chakaoma. Saka kune zvimwe zvazvakuitika kumba pamwe zvamamusi kuziva pa zvinoda kuti mugadzirisa gadzirisai zvinhu izvozvo izvo. Asi panyaya yemarriage hatipindiri kuti titi iwe wenda waite zvakati ayo ngavaende vanosheya zvanofanira kusheya zvawakaita mumarriage mavo. Andrew urishiwe izwa izvi, izwa zvauri kutaura ndozvataurwa exactly. Watazi baba wenyu akati handitami ngoti pane zvandikugadzirisa. Hazvisi kwaariba, zviri kumutemo. Mutemo unoti anofanira kuchengeta iwe nemwana yeyewo kusvika age of 18. Saka iwe enda kumaintenance zvatataura. Maintenance kana muine zvinhu zvamakaita zvese paproperties naye zvamakaita naye share those things. Hausi zvinhu zvakuba iwe unoendawo zvake izvoendawo nezvake. Aiwa.